Ndonzi Paradzai Mesi. Ndorarama ndiri munzvimbo inonzi Kiaura kutashira. Haa, kuba chaiko ndira. Asi inini ndandakadhakwa ndikazowanikwa ndakararama mutakishukuru. Saka jairai kuti kana wawanikwa uri panzvimbo yacho iyoyo iko pachinzi pazo unongonzi ndiwe wako. Pakutenda chaizvo namudiwa wudu unagusarisa akanditekerawo chinomonge vanzwa vachiti izvi zvinodaro kuti zvinopesana kuburikidza nekuti chakazokonzeresa kuti ndive kunogara kuno kukundikana kugarawo munzvimbo dzisinani semuenzaniso ndakambogara mugurende wechavamupesa maservisi chajizi marenti chichi zvese kusanganisira vana vechikoro vanoda kubhadharirwa mari dzechikoro saka zvaakatondiremera kusvika ndaakutombofanosesedza ndiri kuno kuti kwakareruka because hapana zvandinobhadhara ya kuti ndinyatsoti chio kuti chakaita kuti ndidzike ndakangoonawo zvinhu zvichidzika kusvika zvasvika pazvavo mudzimai wangu anonzi Patricia Kapadza mune vana vangani kana vazukuru vangani vana nae 7 tinonzwa kuti neimwe nguva makamboita madzimai anokwana kuita matatu nyaya iyo yakamira sei izvi zvakangowanikupa nguva yacho iyo but zvakabva zvadarika ya tudoro itoto tinodhaka mabhuranda aya tinozokonzeresa kuti tinechida kudhakwa but tisina mari nokuti titenge doro racho rinenge richidhura saka ndopa kuzogumisira vaakunwawoto itoto kunwa masesana nuwa nevamwe hamukwanisi munodai ko kana kurumidza kutora take me quick ya zvinogona kudaro because vano vanofanza kuti ndadhakwa saka ona iye zvine izvi kudhakwa ikoko kunogona kunge kuri koko kwakupinza parumana nzombe mucharamba here muchitora emhando yedoro rakadaro iro iwa iri doro iri ndakutozisiya chose ngatonwawo zvangu rimwe tepe pane iroro yebhoza ndanyatsoona kuti hariite ya ndakambototenga mombe dzangu kawani ndakatenga mombe 15 ndikazotenga mota mbiri Mitsubishi nemazda 323 asi zvose izvozvo zvakangoondomoka mombe dzakarwara dzichingofa aiwa ndinopa kutenda kuna sekuru kwanda netsitsi nerudo rwavo nomadzana nevamwe zvakanaka kunyanya gurupu rangu iroriri remabhurandi aiwa tiri vanhu vamwe chete totosiyirana gurupu renyu iro remabhurandi rokurova mhamba chavaudza kuti aiwa iko zvinezvi handisisiri kumabhurandi kuyako ndechekudai so ndakanokerwa kumba kuma14 dzekunze kwaakunochena nagadhi anochengeta pashopu pangu achiti pashopu papazwa asi hatisi kuzva kuti aba ndiyani aba wacho asiya trouse bhutsu nebhandi saka nenguva iyoyo ndakabva ndamhanya nagadhi tichidzokera kushopu kuyakuya tichisvika takaona pane mapuranga pakebheni shopu yacho ikebheni takaona pane mapuranga 7 anga ari pasi paine space yakashama kudai saka panguva iyoyo ndakati ndakanzwa mukati kuti mirai panapa ndikinure kudhoo mukati munenge munechi mune munhu the moment yandakanokinura padhoo ndichipinda mukati ndakanosvika kunowana mune munhu akafuga chikapeti chinowo chemushopu pandakanodhonza kapeti remushopu ndichida kuona kuti kumuwe ndiani ndo pandakaona vari baba para saka vakomana vemagadhi nechivanga vada kuti ngatimurwisei ndikati no munhu akadhakwa waitai sei vasiyei chinguva isai henyu simbi tiende nawo chi tiende nawo kupolisi kana vasobva vanogona kuzotitsanangurira kuti chii chakaitika baba para ndakwanisa kuva ndichivaregerera nekuti havana history yekuba 1-2 munhu wandoziva maonero angu inini kudhakwa ndofunga pane zvakaitika vakadhakwa notiwo kana iwo chaivo havana chavakakwanisa kunditsanangurira kuti vazvombosvika sei pakupinda chi mushopu ndinotenda kune munhu wacho aiwaakanorara mushopu make ndinotenda nekuregerera kwaakaita nasekuru bhanda nokusunungura kwavaita ndinovatenda kwatinoitwa sekuru bhanda takanzwa tiri kuharare kuti Paradzai Mesi asungwa
Nekudaro zvakanipa shungu dzekuti ndisvike panzvimbo. Tindinzwisisa kuti chii chakatora nzvimbo. Tasvika panzvimbo takabvunza mapurisa tikamuona kuti chatora nzvimbo. Zvakatozipa shungu dzekutsvaga complainant. Muridzi weshopu yacho yainzi yakabiwa zvinhu. Zvisinaiwo takamuona complainant tikagara naye pasi. Tikamubvunza kuti zvakabiwa zvinowandwa wakaita sei. Akatitsanangudzira nevalu yacho tikabva tamupa mari dzake dzese. Sezvino zvanga zvashaika mushopu. Zvabva tikagara naye pasi tikamuonesa chimiro chiripo kudzamara azvo kuti ndisina shungu kana kuti chinangwa chekuendera mberi nenyaya iyi. Rekai ndiwotitiro nyaya nekuti zvekare Paradzai munhu mugarisani wagarisana zvakanaka pasina kana dambudziko. Ndakarwadziwa zvakanyanyisa pandakatanga kuuya ndichiona paanogara nekuna nhasi ndikurwadziwa ndichiona dzimba dzaanogara. Munhu anomukurumbira, munhu anoimba nziyo dzine meseji. Nekuti vanhu tinonzwa zvakasiyana, vamwe tinogona kunzwa nemusic, vamwe tinogona kunzwa kutsurwa nemusic chaiyo. Saka ndakabatikana nhasi ndirikubatikana nekuona paanogara Paradzai kuti hapana kumira zvakanaka. Takamuwanira pekugara nezuro. Saka tine urongwa wekugara pasi nemhuri nekuti vana vanenge vachida kuzochinjwa zvikoro zvekare. Saka tichiri kugara pasi nemhuri naiyo Paradzai nemhuri yavo yese. Zvekare tisingakanganwa nekutendawo futi zvekare. Ndakaona nezuro pamaintaneti vakatengerwa magroceries, hembe dzekupfeka dzakanaka. Ndakafara chaizvo kune vakaita basa iroro. Vanonzi mukomana zve? Mudiwahudu wakaita basa guru. Saka tinokurudzira kuti isusu sevanhu vatema ngatiite pfungwa dzakaitwa sedzakaitwa namukoma Mudiwahudu. Wakaita chinhu chakanaka, chinhu chikuru. Zvodai tese vanhu vatema tine pfungwa dzakafanana neidzodzo. Tofunga tatisingasiyana tichitambura kudai zvino.